Makadiwo. Matambudziko kaya. Aiwa aonekwa. Mungati ukazotudzo nema upenyu wasekuru ava ndimwe munowaziya ava. Aiwa luku andingadi kunyeperai ndofunga zabhuku zvese zvapiwa ipapapaka kwatongo kutsinira. Luku anga ari munhu akazvininipisa asina show off, munhu ane rudo kunyanyanyanya kufamily yake, anga ine rudo kumasisters ake, kuvana vake nekuna amai vake. Ndakatanga kuona rudo rwaluku pana amai vake vachiri vapenyu nemasisters ake. Akanga asingambopedza nguva asina kuita mukana wekuti anogara pasi achitandara namai vake. Vaita sekunge mafriends kana achitandara namai vake. Chimwe chinhu chandakaona pana luku paupenyu, anga asingashamisire kuzvirakidza kuti anazvo. Ainga ari down to earth extend yekuti akatora vapana vechidiki vakawanda, the likes of vana Solohunda, vana Makidzinala, aivatora achivabhuruma achiita kuti vameche mastandards ake. Handikwanise kutsanangura zvandaiona Luke achiita kuvana veMbare. Akapinza vana veMbare vakawanda atinoti machena kuvasimudza kubva muhuruva achivaisa pamalevels. Saka tarasikirwa, kutaura chokwadi pana Luke tarasikirwa vagari veMbare. Kudai tikaitawo mumwe 1 or 2 anoita mwoyo fanika waLuke, even ari ikoko kuCanada haana kukanganwa. Waitoona mumwe musi akuisira message yokuti ndiLuke atondikwazisa wandifunga ari kurekureko kuti ndongoti Luke anga ari munhu akanaka. Ndinonzi ndichenjerai. Yes. Asi mamuimba navo no amai vaishanda navamatsikati. Ini ndakaimba but ndakabhekwa neMadfest pasina Shakada, then Fanyana Dube naShepherd. Ndandiri freelance, saka ndaingobhekwa nemabhuks akasiyana siyana pamuzic yangu. Sorry, Mda. It's okay, Mda. I see what I'm done. Sorry.
munetwaniwo inini ndeitwa sisi Flo Chikanda. Luka uyu takakura tese akari mukuru wake kwandiri but ndaingomona sandazi yangu takakura tese. 2 years ago muna 2022 Luka akauya tikaita Bright na Patience naSendi nanamai Chwara namai Chirinzi akasympathiza tinomboza utotori Luka kutoonekedzana naye kwatiri kuita tine urombo tinonzwa kurwadziwa tiri kuchema tiri pamwe chete chokwanditotenda Big Town kwakune bhora reBig Town saka vangataniri muclub ndanditori secretary wavo ndichibata mari dzeclub yeBig Town. He was the chairman. Tichienda kubva kwaSolo ndokwataitira mameeting. Tatenda I think so. Magadiwa. Netwani. Joseph Kim. All right. Nini nakuna tesi makoti na futi. Same line na narugale. Rugale kwa. Nakuna wakaita sababu tesi ya batisi. All right. Ruga kanibatsira. Panangari moyo kanaka. Ndaona basa kunoto. Ngatinira ndiri kunoto kuma price. Zvazokwa tiri kusedza blaza uyai neta ndiraimba ndakakuramba ramba zvazvai kunoti kupa imba chibirasvika notoni nini wiki yacho yechibvira peta navanairondi kumatrust wako chikuma 74 chibirasvika kunotoni akariminyika kaizvinosaima kwababamo wake zvachamaza tine dzimba 2 dzatakwara kamba ngatipe blaza 1 ratagara tese kusvikira rukazobva atisiya tasiza 1 year asize pamwe pakambani pake size pamwe ruka achibva azoya kuno ichibva tazotiye ndotama yakaenda kucanada kudzoka kwaita kwese ndatotamba tese chiende kwanafura ika achibvakacha pamavhakesheni yake isi saka mufana uyu handibvanza ruka aitifonera ndiri Namibia nastate chitaura sikazoti munhu arikurwara harambotaura kurwara achirwara achitaura takuenda kuiwe toita sei kucanada tiri kuno tuna mabrandi ka toita sei vari kunamibia nditumanzika saka taimbofonera tinamibia sezvizeri munhu arikurwara parakazodzoka kuno kumwana wangu afa ruka ari kucanada juni yandakadzoka kunoiga mwana wangu ruka asati afa iye mwana wangu ndaita chifonera saka mufana handirwadza sei akari bwebwebwe kuti pamaisodzi taienda ipapo tichazvibhakera tichasende vanhu tikakure tinoona saka ndokutenda ndizvomaitei thanks maita basa oka